Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel. Apatinokupa inaodzera chitika matima na nyika yedu yeZimbabwe. Chingoti kana kari kutanga kuyakani mu channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Tena yatakuigirai mzwara nasi nawo leaked audio ya kabuda ichitaurwa pamusoro pakuda kwashetagwirei. This audio irikunzi yakonzeresa State House is now in total chaos in Zimbabwe. Naomera mushe this audio yakabuda ichirivila kuti kuda kwashetagwirei acapture nyika yedu yeZimbabwe. Apanaomera mushe muri Zimbabwe nawo yaburitswa neNyanda Radio vachitaura vachiti a leaked audio recording has thrown Zimbabwe's succession politics into turmoil. The viral clip reportedly features a prominent preacher speaking to a journalist while allegedly citing Passion Java as the source of explosive claims involving businessman Kudakwashe Tagwirei, political influence, military links, and ambitions to become president. According to the claims made in the audio, Tagwirei allegedly boasts of being a kingmaker within the system and claims President Mnangagwa consults him on cabinet appointments and major government decisions. The preacher further claims Tagwirei allegedly boasted that ministers regularly visit his home, with the exception of Mnangagwa, his vice president, and sports minister Anselm Sanyatwe. The audio also contains extravagant claims by about Tagwirei's wealth and security arrangements, including allegations that his property is protected by drones, heavily guarded by security personnel, and contains a still vote. Zimbabwe Radio Passion Java kutwara kwa Twitter akabuda achidina ya claims yaya zvakaro Apostle B Java akabudo vachidina ya claims aya muri Zimbabwe vachitaura ivo vachiri he was not involved mu nhau iyoyi. Zvinomira mushe muri Zimbabwe inhau iri kupisa nhau yanetsa kuti kana chiri chokwadi chaitaurwa naTagwirei kukepcha kwacho kwakaita nyika hakuna kumira mushe. Uyezve pane vachiratidza kuti pane bongozozo pakati pake navice president Constantino Chiwenga. Job Sikala akabudo achitaura about this issue, achitaura achiti Tagwirei will never rule this country muri Zimbabwe. Tingazivi kuti muriona sei nhau iyi, tiudzewo zvamunofunga mu comment section. Hello ladies and gentlemen, my name is APJ. Just a quick one I need to send to you and to Zimbabwe as a whole. A circulating audio who many are purporting to be me, talking things that have to do with politics and mentioning people's names. Just want to clarify and categorically say I am not the person in that audio. This is my voice. This is me speaking. And I'm not even in communication with the person who is on the other end of the audio. I'm actually keeping on to dig who that person could be if he exists. So just to make a clarification, I am not the person who is in that audio. God bless you. Thank you very much. Meet you on Sunday afternoon. Why vana veZimbabwe masikati ano tinosangana zvakare kuti titaurirane nyaya dzinonetsa nyika yedu. Salonani amaZimbabweans. Nyaya yati tisangane masikati ano inyaya yokuti urongwa kuri kurongwa navadzvanyiriri vedu munyika yeZimbabwe ndezvokuti vari kuda kuita fast track the passing of the Constitution Amendment Bill number 3 pari kuvhurwa parliament musi wa2 June. Solid information, solid intelligence that we have received from those within the system of ZANU-PF. Mweya wanavo ndokuti vakurumidze kumanyisa chinhu ichi
sezvo vamwe vakuru vezvigananda vachiti ivo hatisina nguva ngatipedzei nenyaya iyi vagopinda panext phase yavo yokuda kubvute simba. Nyaya yose iyi iri kuitirwa chinhu 1 ikuitirwe nyaya yokuti chimwe chigananda chinonzi kuda kwashe Tagwirei chisenerere chive president wenyika yeZimbabwe. Vari kuti kana vapedza Constitution Amendment Bill number 3E vachada kuti parliament igovhotera kuti kuda kwashe Tagwirei agova president. Izvi zvichaitika badzi mushure mokunge vatandanisa vice president mwaripo General Constantino Chiwenga. Ndo plani neagenda yawe. Asi regai ndikuudzei yambiro tisati ndaenda mberi neadresi yangu nhasi kuti wose munosvite mbanje nokusvite glue muZimbabwe nokumwa muchaiwa waiswa masusu ukavirisa, musafa makazvinyepera kuti chigananda chinonzi kuda kwashe Tagwirei chichazofazve chakava president weZimbabwe. Kuda kwashe Tagwirei will never be the president of Zimbabwe. He will never be the president of Zimbabwe because munhu ane ma-illusions. Munhu onotofunga kuti dzimwe namba dzinakwana. The way he is so power hungry nokuda kuoneregwa pana vanhu zvofanira ngokuudzai mega kuti hakuna president wakadai. Saka muri kudzingira nemhepo kuda kwashe Tagwirei hafi akaita president wenyika yeZimbabwe. Vana veZimbabwe hatina kupusa, hapana any political base or any political history in the nation of Zimbabwe. Ada kungonyuka sehowa kuzviti ave president wenyika. Nemhaka yei ane makaro kuda kuva president wenyika kusvika pakuzvinyadzisa achitamba kunge munhu asvika glue kudaro pamberi pevanhu. There is nothing charismatic namatambiro anoita aya kunge munhu ane dzisina kukwana, asi inenge iri driven and inspired by power hunger. Power hunger is driven on the basis yokuti so kunzwa kwamakaita nezuro paaudio yakabuda ichishambadzwa kuti izvi ndo zvaitaurira kuda kwashe Tagwirei kuna Passion Java. Chokutanga da kudzaya kuti audio haisi yenhema. It is an authentic audio. Vanhu vacho vakanga vachitaura paya akanga achivhunzwa neakanga achiudzwa vese tinovaziva. Totaura navo tichinzwa kuti ichokwadi reka kuti inhema. Audio yandiye chokwadi yakanatso kupepeta pamberi pedu maZimbabweans. The intention of this evil chigananda. Chigananda chine intention yokuti hakufanirwi kuzoitwa election muZimbabwe. Chinofanirwa kuti chisharwe kuti icho chipinde chite president muna 2030. Asi apa pakati panapa chinenge chaitwa vice president chakamirira kuzotore simba muna 2030. Not through one man one vote or a popular vote, but through buying few members of parliament to propel him to power. Zvino kuda kwashe uri kuzvinyepera. Tichadzumburudzana.
isu takatanga kurwa chimurenga chokuti nyika yedu ive nefreedom. Yet the democratic dispensation in our country, we fought lions like Robert Gabriel Mugabe during the period of his hottest time, when some of us were kids. Takamurwisa tiri vana vaduku. Kukabva Robert Gabriel Mugabe, kukabva Emerson Mnangagwa, nanhasi tiri kuita madzundururu naye. If you do think that you take the people of Zimbabwe for granted, that Iwewe with your theft intentions to steal everything that we have in our country, you'll be president of our country, you are joking. We will never ever allow criminals who have stolen from the masses of our people to preside over our state of affairs. As long as we survive and breathe in this country, you must expect a very big fight. A big fight that you will not win because you don't have people on your side. Munozvinyepera masitampanje pamakona kuti ndazodzwa uchitonyepera uchitofonera Prophet Makandiwa kuti kasa muri muprofita asingachaona hamuchaona here, hamuna kuona kuti anga akamira pamberi penyu ndi president. Hakuna president akaita zvawakaita zvokuda kwasho. What we want from you is your intentions of seizing all private hospitals in Zimbabwe. We heard yesterday on the video. Kuti wewe intention yako ndio kutora zvipatara zvatinorapwa, vana Avenues Clinic, vana Base Clinic, vanobatsirwa madzimai edu, vese nana wesi enda. With your intention yokuti isisu tishaiwe pokuti tinorapirwa, because your intention yokuti you will instruct the nurses and the medical doctors kuti ningapinda muchipatara momo mubaye Jackson rokuurawa. Saka zvipatara are going to be the biggest danger to the survival of our people. Kana tikarekera kuda kwacho tagwira yakaita seize all private hospitals in Zimbabwe. We had to once even to talk na seatmate wari kwedu kuchitungwizo. Kuti katikapinda moti chizwara unenge unopa instructions yokuti bayai Jackson afi. Nyangwe munhu waenda mochinzwa musoro. We will never allow you to monopolize the health delivery system in our country. We will never allow that. With the intention of taking 9 million hectares of our land. And you want to think that you will succeed in that nefarious conspiracy against the masses of our people. 9 million hectares of land. Saka uyakanga itaura akagona akati no, unomweya waSicil John Rhodes iwe. Mweya waSicil John Rhodes weMakaro, who came and took our land and all our minerals in Zimbabwe. You want to take dominance of all the mining sectors in the country and all mines because you are greedy. Unomweya waSicil John Rhodes wakakugara. We are going to exercise that Cecil John Rhodes demon in you. We will exercise it as Zimbabweans. We will not allow you to take the nation as if it is your backroom. Mweya waRhodes uyoyo tiri kuya kuzomudzinga demon iroro ribude. Rokukara kuda kutora the whole nation, 9 million hectares of land. Taking control of all the minerals of our nation, taking control of all private hospitals and the health delivery system. That was what we accommodation yama university students. What a shame. You want to monopolize the Zimbabwe to be your own private property. Never in our lifetime. Never. It will never happen in our lifetime. Never. Let me warn you. It will never happen. We will never allow you to do that. You think that we will allow you to do it as one of my intentions were?
The audio that came out yesterday has revealed a lot about your intentions. We have marked you, Takumaka. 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 Nyaya yako yekufunga kuti wakaba mari yenyika unotenga munhu wese muZimbabwe momo uisiye nyaya iyoyo. Anybody who will get this audio and my address umutumire kuda kwashi kuti kwazi be careful, don't take people for granted. Uchida kutenga vanhu vese muZimbabwe momo to pursue your greedy ambitions of colonizing our country. Let Mondra Cecil John Rhodes Rakagara. We will exercise it. Kutobuda uchidada. Kuti vanhu vese anybody ari kuya kumba kwangu achiya kuzondona. Nonsense. Nonsense. Kwanyangwe zveni the new chief justice mama varuya kumba kwangu judge president vanuya kumba kwangu magenerals ese anouya kuzhekwasanyatwe andisina basa naye nai namaminista anoya kumba kwako nai. Saka uri kuda kutiudza here iwewe kuti the matters that are being brought before the courts of law in our country unenge wamaita compromise kumba kwakoyo because nokuti chief justice anoshanya kumba kwako. Wada kutiudza kuti all the matters that are being disposed of in the High Court of Zimbabwe dzenge dziri compromised because the judge president is visiting your home. Those are kureva here kuda kwashi. So are you telling us that you are in control of the judicial delivery system in our country? Vanhu vese vari kusamba mujeramo vachiopoza KB3 kuna kwako nai wapa instructions yokuti regerai vana Emmanuel Stima vana vaduku who should be your grandchildren are suffering in prison because they oppose KB3. Saka tashibata nokuti wataura kuti vana judge president nana chief justice vanoya kumba kwako. So yawatangai haisi kuzopera mushe, haisi kuzopera mushe zvachose. We will never allow you kutora Zimbabwe to be your private property. This message must be very clear to you. Tanzwa zvakataura muaudio iya. We are not fools. We are very intelligent. That audio is authentic. It has no any lie in it. The people who communicated pa audio iya takataura navo tinovaziva. Chakataura chose chokwadi. Intention. Yoda kuita munyika. Takubata. Masvita maZimbabweans.